apa nhasi vakagara ukutongoti ndamukunga nemhaka yekuti tine urombo hwekuti wacho wavakamiririra mwana wavo pari zvino haapo akashaya, asi iri baba wavo akazomuberera nhau ipavaviri ava inhau yepfuma. Vanga pasare vari kuti vamukwesha uyai pamberi pachangamire Dotito mundipo pfuma yangu. Baba, kudai tinzu. Yavonga ndigorapera ndikati kuna mukurunga wangu ndikatuma dombo. Ndikati ndei vandipishe musidzana wangu, ndauda musidzana wangu. Ndofunga dombo akaenda. Ndobva asvika kuna mukurunga ya. Ndozvikanzi alright ndazvinzwa. Dombo ndobvadzo. Ndobva nditaura kuti vati vazvinzwa. Mambo muna June. Muna August. Ndofunga mukurunga yakazondishedza. Dombo ino dombo auye. Ndobva nditaura zvenzana mufunga nyisvika ikuru. Shorta shoko mukwankurunga ya nzano tura kupai mombe yenyu musidzana watina ugozi wakamukono masungira wakandipa kwanga sara edanga pana ndozvanza right bombo ita chiwo chawo ndopa wazoti ayo mombe yeyayo taura kukupai mari iri gorapira muna August sakubva ipapo ndobva kutozi goro rino ndobva ndazotuma kuti dombo inobva aenda ndozvanza ndauzototi hambeno kana kunze kwachena ndobva ndozovaita se pandogona pamuzotsvaga ndichivapa asi bati mombe idzi dzatosiya nomukuwasha wangu dziripo ndofunga ndizozoshangamira maita henyu gurungai shoko iro kai noti kudii pamusoro vedare shokwadi ndinda kuzobvira dare remwana wangu akashaika apa ndamukurungai shokwadi kuwana kunosiyana. Saka kana pachinge pashaika munhu pane zvakawanda zvinenge zvida kukavhira kana kudzorerwa. Zvataura mukurungu yangu hapana zvandinowedzera kana kutambudza mombe dzomukomana dzakafa, asi pane zvino takagara nemhuri yangu, pane mombe iripo yandichasumudza kubva padanga pangu ndichipa munyari achinopa mukurungu yangu. Pane zvino takagara round table nemhuri handina shake pana mukurungu yangu ndatenda. Ndazva muchiti kuwana kunosiyana nopani. Kwangu ini kuwana kunosiyana ndati nopani. Nikuti kana kwamuri kana nekwomumwe kunosiyana kana kweshamwari mawaniro ndio anosiyana. Umwe anoshanda ini ndorarama nokurima kana kwaita drought handina mari. Manzanza taura murumo ndashinza anzi nomurumo akatokutumira idombo papedza mwedzi umwe chete wechipiri ndobva mamushedza ndobva magara pasi kuyanana kwako muchipfeka bhachi romwana wenyika hazvina kuzobudirira. Later on mukuwasha wangu wacho ngakushaya akasiya chi Pfuma asizotaura nhasi manje imi mukutaura kuti kuwana kunodi kunosiyana togara pasi tikatoronga mhuri mombe tutobva tikasvika tobva tatovapa munyai paipa mukanga mambokumbira wemansina kuronga nemhuri zvakaita kumba ndiri ndega ndine mhuri dzangu dziri mumabasa umo handikwanisi kuti ndironge ndiri ndega ndotogara pasi rautebhoro nevangu kunhasi pamakwiro adara pamukarongana dzere dzomabasa aiwa pane zvino ndakavafonera tikati nyaya iye yamudara nyaya ndikaita baba inenge yapera mabvumba yenyu asi munomanyaudza mukano nowanza kaswiti stereki kutange munhu akanaka stereki asi unenge mukavhorwadzisa kamakaita kumashure kuona kwandakuitai nyaya dzikapera takamiri tamisiya kwamuri regai nditi munogara kure nekure zvakadii ndipejero ndipadhuze padhuze asi ndaona zvangu sekutaura kwavaita havana kunonoka vabva vataura vachipedza sandaifungudzira sei takungonoda kubvunza kwavari kuti mombe yamati unosunga ndinhasi here mangwana kuswira mangwana ibva yaenda mombe iyoyo tobva taziva kuti round table yamafi takaita round table makaita round table zveshuwa sori shakadzire mombe yandiri kutaura imheri kutaura kune izvozvi kana ndingangoti pamunhu asinogona kunonoka kusvika zvire zvimwe zvandida kuita asi mangwana ndichamanikidzira kutaurira munyai ndotsvaga umwe munhu unosunga mombe inoenda kumba kwamukurungai ndatoita zvangu ndochigarisana makadaro munenge mapedza zvikunzwika baba ndochigarisana
makadaro mune mapenzi andi pane mhuri yakasiyiwa pane mwana mumwe chete akura sei mwana akenda grade 2 ani manzwa zvataura mukurunga yenyu vachapfeka bhasikere remwana asi round table takatoita nhasi ndinogona kunonoka kudzoka niye kuti ndiri kudare kuno asi mangwana mombe ndinoisunga ichienda zviri kunzwika saka tarisire mombe iyoyo mangwana chero nguva asi vavimbisa mudare rino kuti mombe iri kuti inouya mungaite chimwe chikuti chekutaura so chokutaura ndingabati pati ndikuti mukwasha wangu ashaka makore makore saka zvizoti mukwasha wangu kana kuti mukwasha wangu wandiri kandaronza zvindofesana naye bhozi mwana ndini achiri mumaoko ndini kumuchengeta mwana wachakasiya saka ndisingaziva kuti mukwasha kutokandada kutaura zvatotaura kumukwasha wangu asati wandinongedzera kana mukwasha wangu asati aitawo chemo kubva 2020 izvoti amuna 2026 vana makore mwana wangu akangodaro akangomira akangogara zviri izvo zvazvo zvinozogarwa pasi sana mukurungai handiti mogara pasi mokurukura nyaya dzakaita saidzodzo handifunge kuti nyaya dzakaomarara maningi ani manzwa chichemo chavo hatina kuoma maningi sana mukurungai munogara pasi musabvawo vanasahwira vamwe ukamani varipo mugomataura nyaya iyoyo yogadziriswa kunzwika mubatana mukurungai venyu regai nditi mangwana tarisire mombe iyoyo kana yauya motifonera kana munofonera sekretari avo mombe yadi yauya vobva vakanzura mumabhuku ngo zvinenge zviri mumabhuku anditi kana imene regai tikuimbise kuti regai kuzoendesa kamombe kamuguta humwira kuti hakana kusvika kwamambe kusvikaona kuti kana kakasvika ikoku hakana mazuva endesai mombe svini inoratidza kuti haa vanogutsikana nayo tinotenda yapera